Now dzichiverengwa naTisman Pambuka. Muzuva ranhasi tisati taenderera mberi nechirongwa tina Tisman Vines mustudio anova ndiye ari kuda kukwanisa kutiudza nezvemazimdancehall pioneers. Saka regai tinzwe zvizere kuna Tisman. Makadii zvenyu Mr. Tisman? Ndinofara zvikuru. Ndinofara ini. Mungakwanise kutiudzawo here kuti ndiani founder wezimdancehall sezvo nyaya dzatenderera mumasocial medias and so forth? Ini zvangu hapana kana zvandomboziva nezvezimdancehall. Ndanga ringori ngepuro ngoti ngouyo kuno ZBC ndikwanise kungoone vanhu vese live. Hapana kana chandomboziva. Ndingoda kungotendawo zvangu nosimbisawo vese vari kundiona. Ndomhoresawo gogo vangu kumusha kana vachindionawo live panova ZBC. Ndozvega. Yo, them no know say the ninja president speak.